Isabelo nasiwandilasa ndazona muna nokufurira ndaisaba kuti ndiwe wega nemusikana ndazamuna munhu angupasa umutaruko nayo komana imbani tete sonene pane munhu ane musikanzwa pa National FM sonene vana vaziziva batikabisira musikanzwa yakavarwa andanza kuti watikani misikanzwa kungoita chimwe chinhu chekuti vanhu kuti avadaiso andakwanira izita renyu uda ndiritaure pamhepo kanyemba nditaureuyo anobuda musaga zvakaenda zviri mukabhegi mukasechewa soneni wakandisa chakwe kana muchida zita nyuwani ratete soneni zibate zvakanaka anonzi Fantomani mwana wakamdzonga kuchoka pachiwesha Fantomani kambo akafarwa nevanhu vakawanda kambo akafarwa nevanhu vakawanda 2026 yarakuza ndakaona kana uyu Poswet Ebenezer Mr Ebenezer kana ari kurova hake ari padriving anenge achirova Fantomani ndiyo mashandiro ari kuita kanyema na America ari kushanda 2026 wakatanga olevhura kuri pamusoro zvasiyana naareas delivery ko baba marecha anzudi ndiwe unombosvika pamarecha pastanani mastores iko chiri kuitika pamarecha bombe wakakwira baba marecha itai muchibudikira ndimukuru usandoka mapemperensi yatiri kuchita kuno basopa boss Black Sam tomupindira pajobs hetomboaona parise pajobs kana wakomana nozani Pungezi pana basa yapakama bomba vandarakatakurwa nemotokari yanga mavhiri asingaverengeki kuirani uda kuendeswa kumubombe arikuenda kushipwa kuti ripinde vane mauto ari kufamba nemubombe hamenoto ada kuendesa america yanga nemuzinda wayo pavaenda Harare Bait Bridge Honorable Advocate Minister Felix Mona anzi nakanyamba bhonzo ndikupeisana Bait Bridge yatasi nezuro pa ex-account Ministry of Transport vakapa update yakatumira about 200 kuti izvozvi total ye547.1 kilometers okay yakapedzwa yakaopenwa traffic kwangosara chete 34.9 kilometers kuti project yeHarare Bait Bridge ipere 650 yeAmerica asiwaziswa pesi vari kufamba nayo tarisa magadzirirwo ari kuitwa tinenge tichiziva kuti zvakamira sei asi tarisa magadzirirwo Harare Bindura uchibva mutauni wakananga kubhindura basi vataura nekuitira kuti hondo ipere yokuenda kuparliament ruoko rwenyu advocate Felix Mona arinokomera zvakanaka mapavement andikona pana Julius Nyerere Harare asona rokrosa nepasi saka pane zvakuda kugadzira mapepa acho tipaite mafaili
yakatangwa anokupinda nechepese unoona kana murodhi driver paipe munhu ngupamberi pako vachingopinda nemukati memota vanhu ngavatangira kupi order yemufambiro town. Ndakanzwa futi kuti vese vemachechi vanenge vachiita noise usiku maspika ari kuzotoa Mwenezi district 2.9 kilometers yakavura traffic so far vakwanisa kupedza 547 kilometers yakapedzwa nemotokari dzakufamba saka kungosara ka 34.9 kilometers yeHarare Bridge ipere neministry yebasa riri kufamba kuti ava vese vanenge otoisa tag inenge kanzi listening to national listening to national voice it's okay ndizozo vanenge vakabata chimuti anzi kudiko na Ebenezer Mr. Password Glendale zvobatika is a businessman. Mr. Ebenezer is a businessman. Vari kufamba kane manva akwanevene vayo inonamatigwa nevene vayo ikutonga nevene vayo mamunari kutamanga mweyo nagadi kana une zigi uri murongo kana uri zigi wakambona ukapinda shako kana zvinoitika kune vanhu vanenge vachida zigi change inonetsa kamakore unopinda wakaibata zvako wakabata zigi muri kubatanidzwa change achange inonetsa don't worry ndoda road iri kuti itori paurongwa izvozvo dandaona ripo minister Christopher Magogo mamuka seko honorable minister Christopher Magogo ndoda road kuganza kulira Philip ngozi ndikufuta kakuti Friday here kutamanga 2 minutes ndaita kuti tamanga ene koni kutari kanira zvoti sigaita sei zviri kugadzirwa don't worry mavuradona vakapedza mavuradona wakawanisa Christopher ingowaudza kuti iwe dumbu riri kubuda kwezigi unoona uchibva wasvika pamazowe papa mimba iri kubuda ndizigi roverwa iri kuitwa amba niri kugadzira rodhi yaka vane moyo kuna ZBC vakutoisa mastreet inonzi pane shoko kusvika pana Harare kuti driver vari kugadzira ZBC inodiwa nemunhu wese imazowe tofanira kugara vatando nyowani kupimpa kwairoradza kuda kuitwa ndokunoda kuenda ground futi akuna chiupariya ndikukuza kunenge tichirira sekupisa se gara nechepapepa ipa padhuze nepale ibaupe muna chechu vana makoti kana ichi responsible muna chechu kutoka muna semunyori ndivhura napageti rapa university zimbabwe ndikuenda kapata college andiwa college anienda kunjira yacho yamadinda ifuna kukonzera pane shuwa iri kuita se iri kuyerera ichienda kunopinda munachienda kuna Robert Mugabe hansi pachino karini kumwe ise basa racho ndira kuinforma educate and entertain endai munoona checho pane akukonzera funko iyo yemutaundi yega ndirombere mhanza mapfeka noza saka regai tinzwe kuti vasvika papi nokugadzira paipi nokuti vaigadzira pane rori yaitogadzira city Harare yakutanga kutumbidza vakagadzira izvozvo vanofanira kutoshanda nesimba kugadzira ka dhorobha reHarare
ayo wakapiwa heka andi iwe ndiwe wangu koneka yebo wane vuya katona kula tatani kwa kanyone makamadzeka andi America ndibaba vedu vakomana unorowa aiwa ne yo ari seko general tondera rimaunga ari kurira general tondera rimaunga data pon 5 atenga ka mbero kuchitaneko ndo atofuna kunyangara kakanyanga bakizaka ndasombeza arikufambira dzoneka kutakumbuluka saka ndinokona crane jack floating trophy ndazona mulano pambairo yesasa mari nengiri ndiwe ndazamona munhu akupasa honorable mashaba kuziva kuti ane musikanzwa vanosione mari vana vaziziva vatikabisira musikanzwa izvi yakavharwa ndamuziva okay baba ifere ndinokona kanyemba vakatibata chimuti avanodaiso ndakwanira zitareni Taura.